Chitsauko 11. Mashiripiti nokutora upfumi. Vatumwa vakoma mbabvu nokuseka. Nyaya dzaitaurwa naChoruma vagere vakatenderedza moto. Kwaakanga atora gona ramapipi, hapana anoziva. Murume uyu ndiye akava nyanzvi yokutanga munyika iyi. Yakakwanisa kumedza mabvunze emoto. Vanhu vakatarisa asina kana vangamukanwa. Aiti shave racho kana rasvika. Vanhu vaingoti maziso je, miromo kabu vakayeva. Vamwe vakanga vamupa zita ramadunurirwa rekuti Mashura, asi iye akanga asina hanya nazvo. Chifume chemangwana mauto amachinga takadeva nedondo sembada dzinonyangira chirugu ndiye pfacha mumusha waChokupamba. Vakatambirwa nerunyararo rwemusha wakanga wava dongo. Kudoti cheu mativi ose vakashaya vekubvunza. Pava paya vakazofunga zvekuti vafambe nenzvimbo iyoyi vachiedza kutsvaga kwakanga kwaenda vanhu. Zvaiva pachena kuti musha uyu waigarwa nevanhu, asi vakanga vachangobva musi wakare nekuti panogara munhu panoonekwa kupfumba. Vakazoona murume aidzveta nechekumatanga emombe achiita saanozeya kuuya kwavari. Chigange akashevedzera ndokubva vatanga kutaudzana. Vaita zvekushevedzerana sekunonzi mumwe wavaviri ava aiva namaperembudzi asingabvumidzwe kusangana navamwe. Ndimiwo here vemusha uno? Hongu tiri kuno. Imi ndimi vananiko? Murume uya akashevedzera achida kuziva kuti ana Chigange vaiva vabvepi uye vachidei. Panguva iyi murume uya aidedera nekutya uye akanga agadzira kutsika pasi kana zvangoipa. Tiri nhume dzabva kunonzi kwaMutenure, tauya namashoko ashe wedu. Uyai titaurirane, hatisi kuda kukurwisai kwete. Nekunzwa mashoko aya varwi vaChokupamba vakati kwanyano muuswa mavakanga vakazvambarara ndokuita mahunyira, vachisimuka vasina kumboudzwa zvekuita naishe wavo. Vakangove nechivimbo chekuti mauto aya akanga asingade kuvarwisa. Vose varume vemusha waChokupamba vakachiita fararira vakananga pamuzinda washe. Chigange nechikwata chake vakafamba chinyararire, ndokuti dzikiti vakateya hondo. Iye ishe Chokupamba ingogununguna ari necheseri kwamauto ake, ndokuuya mberi aona kuti hakuna izogona kutaura navayeni ava. Akatanga kubvunza naChigange nezwi raishamisira kuedza kuzvishingisa sashe ane musha wake. Tigashirei machinda, tambirai changamire. Akadaro Chigange uso hwakangonzi shwishwishwi kusungwa. Tingakuzivewo kuti mabva kupi? Ishe vakabvunza. Tiri mauto ashe Machingauta. Tinobva kure kwazvo, kuda hamukuzive kunonzi kuMutenure. Tauya neshoko rinoti, munoyoka here murandakomana akabva pano makore akapfuura ainzi Revai. Paakangotaura zita iri, Chokupamba akarohwa nehana ndokubva ada kuti awire pasi. Mumwe wavarwi ndokumugama. Yaiva shamwari yaRevai Tafirei yakabva yafarira chiitiko ichi nekuti aida kutsividza kurwadziswa kwakanga kwaitwa Revai. Asi chakamushamisa ndechekuti Revai akanga asipo. Hongu, zvino matakaita seko iye munhu uyu? Samutume haana mbonje naika. Shoko rinoti muranda iyeyo akaberekwa nevainzi Tiritose. Murume uyu akasiya upfumi hwake hwakawanda chaizvo. Pakufa kwake makatora zvose zvaiva nazvo ndokuzviita zvenyu. Mogovana pfuma yemutorwa. Makazobata mwana wake Revai somuranda, ndokumudzinga musara muchidya zvamarema muchitamba ngoma. Chigange asati ambopedza kurondedzera pakava nekuuura mukati memauto ashe Chokupamba. Chaiva chiratidzo chekusairirana nyoka mhenyu. Kana chigaro chovava seizvi ndipo paunoona munhu oramba ushe achiti dai ndakaziva zvisisayamure. Ishe uyu akati tuzu nazvo. Wanei rengezizi raedzerwa risati radzokera kumapinga. Akaedza kukwenya mhanza asi hapana zvakafungwa. Akati ndee kutarisa mauto ake, ndokufunga kuti zvipfuyo zvose zvakanga zvawanda kudaro zvakasiyiwa naTiritose zvoenda hazvo here. Akadedera nehavi yamakaro ezvisiri zvake. Mukundo weupambi neutsinye zvakamushusha. Harahwa yakazoti chauya ndokurevera mwoyo padombo. Ndanzwa shoko rako murume, zvino matiti diko nazvo. Muyeoke kuti madzoka mochimbidza kumedza kutsenga muchada. Dai manga mauya musina kupakata zvombo, munoti pane chainetsa here? Kwete, hapana chinotitadzisa kuti titaurirane.
Ishe wedu anoti mutipe upfumi ihwoyo, kana zvakona toona mamwe mazano atingaite tisati tadzokera. Izvi mange muchiziva here kuti muranda ndiye ishe wedu atituma neshoko iri. Ndinofunga kuti makange matokanganwa nezvake, muchiti akadyiwa nezvikara, atetereka nesango. Chigange akabva acheuka achitarisa Choruma, uyo akanga oruma-ruma miromo neshungu dzekuda kushamisira zvisati zvamboonekwa. Vanangu, chekuita hapana, isu hatina zvose zvamunotaura pano, tine zvedu zvifuyo chete. Nokudaro tinokukumbirei kuti mudzokere munoudza ishe wenyu iyeyu kuti tiri tose haana chaakasiya pano kunze kwemwana wake chete Revai. Ishe akacheuka achida kuona kana painairatidza ushingi nokubvumirana nezvaakanga ataura. Chokwadi kwapakati handiko kuakanda mapfumo. Asingapedze nguva Chigange akaona kuoma kwenyaya. Changamire, tanga tisingade kukuratidzai unyanzvi hwedu pano. Zvino kana musingade kunzwisisa, ndinokudanirai godobori rangu kuti muzvionere zvatauya nazvo. Chigange achiri kutaura kudaro, Choruma akasvetukira mudariro namaguchu ake akanuna namafuta. Mukomana uyu aiti kana yasvika nguva yakadai maionerera. Ishe chokupamba navanhu vake vakangoti nazvo kabu. Mumusoro make Choruma aiva nengundu yembada ine muswe wejerenyenje. Minhenga yehanga nedzimwe shiri dzesango waiva urecha. Dehwe rembada raiva rakanzi kuva kumusana. Makumbo acho akasungwa muviri wese. Matehwe akawanda ari etumhuka twakawanda ndidzo dzaiva mhapa neshashiko dzake. Hapana akataura kunze kwaChoruma. Tasvika isu varidzi venyika, mhanda pasi, vakabva mutenuro usiku humwe, ndiana nenharo neni pano. Ngaabude mumwe chete kubva ikoko kwamuri. Ho, tu! Choruma akadaro achirutsa ndokusvipa zishato rakashamisa vanhu vose. Chero nevekwake vakanga vasati vambozviona zvakadaro. Hapana akaona mubudiro wakaita nyoka iyi mumuromo make. Mauto acho kupamba akati mwanda kutiza ndokuzoungana vabata hana nekutya. Nyoka iya yakazhonyongoka ichidzokera kwaiva nacho kuruma ndokusvikopinda munhava yake. Akaenderera mberi namashiripiti ake. Mati madii varoi, pasi rino richapinduka nhasi makatarisa neni Choruma. Yezvi ndiri pano mutura befu, kakomo kasina ukwiriko. Iye zvino ndinoda kudaidza chikara pano. Tirhiya! Akatiriridza yainge mhururu ndokutendeuka achipira gotsi vekwachokupamba. Musoro chete ndiwo wakatendoka ndokutarisa chokupamba zvekare. Muviri waChoruma wakaita sewasanduka nekuti dumbu rake rakava mumashure, musana ukave mberi. Nechepedyo namatanga kwakanzwika kudzvova kwavakuru vesango. Kana kwakanga kwabva shumba iyi, hapana akaziva. Mwana wevanhu akati handei mberi. Varwi vechokupamba vakati vose jee kumatanga, asi havana chavakaona. Chigange akanga akayeva zvake. Vamwe varwi vake vakangoti mapfumo jiji kumirira kurwa. Vaparadzi, makadya mwana washe, nhasi munondiona, youya here mhondoro yangu. Pakave nokushushikana zvikuru mukati mavarwi vachechokupamba. Vakanga vachiti zvino meso tsvee kuna Choruma, uyo akange ozvikudza neumbirimi hwake. Tarisai muone maziso angu aya. Iye zvino ndinoda kukupai rimwe ziso rangu kuti mudye sekudya kwamakaita Tiritose. Tiritose ndiye wamakakanga mukaita chishwa chenyu chekurimisa. Muchadura chakatadzisa imbwa kuseka, kunyenama ichigona. Choruma akati fokono ziso rake rokurudyi ndokuribata. Izvi akazviita nyore sekunge ziso racho rakanga risina kubata pamuviri. Akarikanda pameso pashe ndokubva ratsakatirapo. Choruma akabva aramba akavhara vanga racho rakabvisa ziso achiona nerimwe chete. Madya here ziso iroro? Mukasarinanzva mose muchafa muchizvisungirira. Hezvo ndiri pano ini mwana wamachingauta. Pana anoti pwe here? Chindipai ziso rangu kana mapedza kurinanzva mose. Ishe chokupamba akakanda ziso riya rakanga razara mavhu. Iye Choruma ndokuridzosera panzvimbo yaro samabvisiro aakanga amboita. Chaishamisa vanhu ndechekuti paisanduka kana kudzokera zvainge akaita vakanga vasingaone zvakajeka. Semunhu wamapipi hapana aigona kumubvunza. Chaityisa ndechekuti kana achida zvake aigona kusandura munhu akave gudo. Nhasi munondiona zvamakadya zvapfuka. Riri akasvetuka achipidiguka nenhende shure ndiye makumbo pakareji. Akadzokorora kaviri achisvetuka kudaro zvekuti chokupamba kangatonzwa dzungu seaitendererawo. Mune nharo here ndienderere mberi?
ini chakwekwedza chidhoma chemabva kure chinofema nemusana sendere. Musha uno une ngozi chakupedzai mose, muchafa pariva. Nhasi tauya namapfupa atiritose nemunondo wake. Chinorova chikwereti kwete munhu anofema. Maiti dzawira mutswanda hadzichanetse kunhongera nhai. Muchakungura mukahukura sembwa dzisina meno. Nhasi denga richadonha pano. Chigange ndipe pfumo rangu. Chigange akabva amutambidza pfumo rake akatanga kusvetuka nhembe dzake dzichitevedzera. Wanei zvobva zvaita manenji. Ndinoda kukanda pfumo rangu iri mudenga uye hamucharione zvekare. Riri kudzoka kwatakabva kunoudza ishe wedu kuti tave kuzotanga hondo kuno. Ipapo akariti hwiriri mudenga, ndiye pfumo nyakata mudengamo. Mauto acho kupamba akangoti hero ndiye mwiro vasisarione. Vakashama vakaringa mudenga asi hapana chakadzoka. Vakabva vagutsikana kuti rakanga ratumwa samataurirwo azvo. Ishe chokupamba akanga apererwa namazano. Chigange akashevedza choruma kuti ambomira. Akatanga kutaura nachokupamba sezvo akange ari iye mukuru. Iwe chokupamba nevanhu vako, kana musingade kuita nyama yamagora, chipakatai musungire mhapa dzisimbi. Ndisati ndataura zvinotevera, une mashoko here aungataure. Mauto angu akasimba zvekuti handidi kukutumburai mose, vana vembwa. Makauya neumharadzi nhai, iye zvino ndikavati suka penyu pakupererai. Mashoko aya akataurwa naishe chokupamba zvekuti akashamisa Chigange namauto ake kuti ishe uyu akanga asina kutombotya zvose zvaakanga aona zvichiitwa nachoruma. Mativi ose ari maviri akagadzirira kurwa zvekuti mamiriro enyaya akange aoma. Chigange akazoda kutaridza unyanzvi hwake pamberi pamauto ose aivapo. Iwe chokupamba, sarudza murwi wako akasimba tibayane neni. Ndoga pano pakati. Kana andikunda ndizvozvo, ngaachitouya izvozvi ndatozvimbirwa nehavi yekuda kurwa. Chigange akabva abayira pfumo rake pasi richiti zete nenzonzoda yaro. Izvi zvairatidza kuti aida kurwa namaoko chete. Kumeso kwaChigange kwakava namakunya aityisa. Tsafu dzake netsinga dzamaoko nemutsipa zvakazvimba kuti tare. Akatanga kuruma muromo uku musana wakakokonyara sehandira yakunga. Ishe chokupamba akamboedza kucheuka varwi vake kuti aone kana paina aizouya mberi kuti arwe naChigange, asi akashaya kana nomumwe chete zvake akashinga. Akazoedza kuvashingisa okumbira kuti pawana angashinge kuuya mberi. Varume, ndiani angauya? Vakomana, topindwa muomwe here? Zvamava kundinyadzisa vanangu. Ishe aitaura nezwi riri pasi kuti ana Chigange vasazvinzwe. Vose vakati zii kunyarara. Hapana kada kufira mhosva isiri yake nekudzivirira maguta ashe. Ndo pakanzi naChigange, handei kwamvura yacheka makumbo. Ishe akanga onzi tsvatu warobere navanhu vake. Akapaumba achipopota zvake zvakuidza, asi hapana akauya mberi. Iwe chokupamba, uri mharadzi sezita rako nhai, mukanwa makafira nyoka wazvinzwa. Unofunga kuti isu kubva mitunhu yose iyi tichifambira kuti uzotiita mahumbwe ako iwaya? Zvino nhasi uchazviona zvawaida pahuku yemweni. Ndati chitaura mazwi ako ekugumisira tisati tatuta twako twese. Uri kundinzwa here? Chigange aitaura achifemera padenga sendere. Chokwadi zvakona n'anga murapwa achida. Varume vemusha uyu vanondibaya parufiro, changu hapachina. Ishe chokupamba akademba misodzi yoerera namatama. Achigunun'una kudaro chokupamba, chakauya ndechakauya. Pondai akakaruka abhururuka kuti anomubaya nepfumo. Chigange akachimbidza ndokugama ruoko ndiye dzikiti kumira. Rega, ndirikupedze semhani, ha? Usapedzerwe nguva netsvina dzakadai. Tine basa rakawanda kumusha, pane kuti tiswerotamba kuno uku. Tine rwendo rurefu zvamunoona. Kwete kuswerotimisa zvenhema pano apa. He? Apa Pondai akanga oita mucheka dzafa, nekuti chokupamba akanga atopusa kare. Pakasvetukwa naPondai achiuya mberi, varwi vachokupamba vakangoti waru, vodzokera shure, vachinge vonzvenga pfumo risina kuzokandwa naPondai. Chokupamba akadedera ndokupfugama pasina mabvi kunge waiyamirira kuitwa chibayiro. Vanangu, chitiregererai, ndinorondedzera zvakaitika. Zvifuyo izvi pano zvakasiyiwa namushakabvu tiri tose, asi kuti tizive pari zvino kuti dzaiva mombe ngani, mbudzi nehwai ngani, hazvina achaziva. Nokudaro ndichakupai zvinoenderana nezvandinofunga kuti ndizvo
zvakasiyiwa nemushakabvu. Akadaro chokupamba achingodemba akapfugama. Chigange akaona kuti mahumbwe chaiwo akanga oitwa naShe aya akashatirwa zvikuru nokuita kwakadai kwekuti vanhu vanopamba upfumi hwemunhu mangwana woti matakadya kare hanyara dzemwana. Chokwadi vakanga vaita hwehuku inodya ichitsutsurira musoro pasi. Akakuza mauto ake kuti arwise chokupamba navanhu vake vose pamwe chete. Machinda acho akabva ati hande kumutambo watakadzidzira. Vakakotonoka voemba rwiyo rwehondo, wane mapfuma achinzi ndundundu mudenga, maziso atsvuka kuti piriviri neshungu dzehondo. Zvichingunodaro chokupamba akabva ati kwara kwashu ndiye verere nemukati memauto ake ayo akanga otsikana vasisazive kwekuenda kana nechekuita. Vose vakati warawara nezvivanze ndiye roverove musango, rumwe ruchisiya mapfumo mumashure. Zviya zvekuti munhu akwegura akwanise kuti zarufu kana rwauya, hapana zvakadaro. Chekupamba akaita kunyangadika senjuzu yanyura mumvura. Asi nekukwegura takazoti tana ndiye bvukuchu muchikwenzi mabvi orera. Aigosvikepi iwo mauto amachinga oti achitevera kudaro. Chigange akashevedzera kuti varwi vake vasamuuraye ndokubva vangomubata ari mupenyu. Mudenga umu museve yakanga iri chihwiriri ichinaya yakananga makwara avarwi vacho kupamba vakanga vari chipatapata kutiza. Vashanu vavo ndivo vakaita munyama ndokunzi zete nemiseve ndiye ndonye muvhu vachingogomerana marwadzo. Asi vazhinji vavo vakapunyuka padzivo iri. Hapana akatomboedza kukandawo pfumo kune varwi vachigange nekuti unyanzvi hwacho vakanga vasina. Chavo vaiziva kuvhima nekupamba zvipfuyo zvavabva kure vatorwa. Mushure mebishi iri chokupamba akaenda nevarwi vachigange kumatanga kwaiva nezvipfuyo zvose. Chigange haana kuzotaridzwa chekutora nechekusiya nekuti mauto ake akangoti nazvese zvakanga zviripo. Chipfuyo chakasara chaiva nemudzimu wacho. Chokupamba akazoregedzwa ndokundonda akananga kwaiva nedzimhuri dzavanhu vake kuti andovaudza zvakanga zvaitika. Avawo ana Chigange vakatinha mazangwandira ezvipfuyo zvaisanganisira mombe, mbudzi nehwai vakananga kumusha kwavo. Zuva rakanga rakwira uye musi uyu kwakava nerunyararo kwazvo mumusha machokupamba nekuti zvipfuyo zvakanga zvisisipo. Musha uyu wakanga wave dongo, tuhukwana tuchingonzwika kuti kuyo tusisina tenzi angakandire tsanga dzezviyo. Chigange nevamwe vake vakafamba pasina mumwe wavakanga akuvara. Vaiputitsa nyaya dzamafambiro namakundiro avo. Mukati mavo maiva nemumwe munhu chete akanga asingafare nechiitiko ichi. Aiva Choruma, uyo aishushikana nekuti mashiripiti ake akanga atadzisa muvengi kukanda mapfumo pasi. Iye aida kuti muvengi adedere obva apeta muswe. Ipapo hondo yatopera. Panguva iyi Choruma akanga akangonyarara kungasipo achida kunzwa kuti vamwe vake vaizoti kudii nezvaakanga aratidza. Mumwe wevarwi Pondai akanga atofunga zvake nezvechirariro chemusi uyu. Aifunga zvekupinza mudariro nyaya yekuti vauraye imwe mombe. Ishe wavo aizovatonga nenyaya yakadaro here? Kurwata rwavarume. Asi pane imwe nyaya yamuri kukanganwa. Ko nhasi manheru tichadyeiko? Isu vamwe hatichina mbuva. Takagocha yose nezuro. Ndimika ana Chigange tipei zvirongwa zvenyu. Akabva anyarara iye Chigange ndokudayira nezwi raifarisisa. Chii chinonetsa pakadai? He, nyama tatotora iyi. Unoti ishe vangati tauraire imwe mombe pakadai isu takunda muhondo. Ha? Kana kuri kutongwa tinozvionera mberi. Chandinoziva ndechekuti ishe machinga vanonzwisisa zvekuti hapana mumwe ane moyo unenge wavo. Chatinoda kufamba zvikuru kuti tibve matunhu ano kuitira kuti mauto acho kupamba akada kutevera asazokwanisa kuti wana tichiri pedyo. Tichauraya mombe imwe chete yakakora tonyatsogocha chiropa nhaika. Ndinoda kuti iwe ugadzire matumbu nekuti ndiwo andinofarira akagochwa. Chigange akadayira. Hauchinzwa muchinda, unofunga mgwende dziya dzingatevere chokwadi. Pavacharadza vamwe vavo vozofunga zvekutevera ndirini iyeyo. Ndichoruma akatsinyira. Usazvifurira Choruma, ndagara nehondo ini. Kugara takangwarira kuya kwemuvengi ndiko kunodiwa nemauto akangwara. Kubvira nhasi kusvikira tasvika kumusha kwedu tichange tichifamba nekuzororera takagadzirira kurwisa. Wazvinzwa? Akadaro Chigange. Choruma akada kuti apinzewo yake nyaya yekuti vamwe vake vakanga vamuonawo sei.
paakaratidzira zvidaudau zvake, asi imwe pfungwa yakamudzora kuti rega, vachataura voga. Waitawo chijana chako. Varwi vakafamba kwamazuva anosvika 20 vachivavarira kusvikotendwa naShe. Chimwe chakasaka vatadze kuchimbidza kusvika ndechekuti rwendo rwakanga ruchinonotswa namafambiro ezvipfuyo zvakanga zvaneta. Todzokera kumutenure, Ishe Machingauta vakanga votanga kugunun'una. Kwakava kugarira guyo sembwa chokwadi. Nerimwe zuva Ishe vaikurukura nemuzukuru wavo Revai. Chiona kamuzukuru, ini zvandakura kudai, musoro pamwe nechirwirangwe chagara chiri pano. Zvirambe zvakadaro nhaika, pakuwasha vatorwa. Hamana vamwe vose, hapana anoti ndizi ndoga pano. Vose vane sungano yandakagara ndavadzidzisa. Mauto aya akasadzoka, pano hapadyiwe rinopisa. Vabereki vevana ivava vachati tisu takaurayisa vana vavo. Makuhwa ndiri kunzwa nana mupfumadova ekuti mauto akafa, unoti kudii nawo. Asekuru, musatya zvenyu. Ini sekuziva kwangu varwi ivava vapenyu vose. Chingavepo ndechekuti rwendo ruripo rurefu kwazvo, pasina kutoti pane vanoziva nzira dzekudimburira, vaitotora mwedzi 2 vachifamba. Isu tongonyarara chete, nekuti tikavhira chidembo chedu pane ruzhinji, hapana chakanaka chinobuda. Izvo zvingadiko timbochevedza svikiro redu kuti tinzwe kana vana ava vari mugwara rakanaka. Ivo ana mupfumadova venyu ava, ndichazovabvunza chakatizwa nehanga mumusha huku dzichisara. Ini zvemakuhwa handidi, zvekuti munhu aguta wawa ouya mwezhu kubwereketa zvekunyeba zvinondisvota. Muchanzwa zvaanokuudzai kana muzomuona ndichinge ndabva kunomuona kunhungu yake ikoko. Revai akataura ava neshungu. Kwete kamuzukuru, dzivo handiko kutonga. Svimbo ndiyo inokukuudzwa kana ukatonga wakaibata. Kwete zvemapfumo nemiseve izvi. Ndinokupa tsvimbo yangu iyi. Ishe vakatambidza Revai tsvimbo yavo, iye ndokubva aitambira. Handizoda kunzwa uchiti unoda kurwisa ani nani zvake ari pasi pako mumusha uno. Wazvinzwa, kana tadza kukuteerera unomuisa kumauto ako rangwa ikoko. Ndizvo zvinoita Ishe. Changamire anokudzwa nevanhu vake. Ishe Machingauta vaitaura nezwi reharawa vachindandamira kuraya muzukuru wavo. Ko, inyaya ndange ndoti bate yasekuru, yesvikiro redu kuti timbonzwawo mamiriro akaita zvinhu. Iwe hauna kunge wadaira shoko rangu, unoti ndinokanganwa here? Eho yasekuru, shoko ndarinzwa. Handichamurwisa kwete, iye mupfumadova wenyu uyu. Tichaona kana vasvika kuti tingamutemere pakadii. Panyaya yako yawareva iyi, vatete vako, kana paine chakaitika chete, havashevedzwe kwete. Vanosvika vega, vachitaura zvinenge zvaitika. Izvozvi, vadzimu vemutemure vari kutungamirira varwi vako kuti vasvike vari 5 chaizvo. Chete, kana paine tushoko twana mupfumadova, zvinonetsa kuti ugonyarara, nekuti hauzive pakavimbira nyaya. Musi uyu kwakafumobuda zuva raijekesa nyika yose, pasina kana kakore. Nyaya yekunonoka kudzoka kwevarwi ava yakanga yoshayisa mufaro musha wose. Zviya zvekuti kunoridzwa ngoma, vanhu vachitamba manheru kana kune gadziriro yekurova makuva zvakanga zvatomboregwa. Asi hapana kangamboudza vanhu kuti nyaya yaipa, kunze kwamupfumadova aiparidza shoko rake rekuti vana vevanhu vakanga vafira mumasango. Sezvo aiva mangwanani, vaviri ava vachikurukura kudaro, vakanzwa mhururu nechekunze kwemusha. Vakashiya kuti chii chaitika, nekuti kunze kwekuti rungwana-ngwana irworwo, kunzwi kwemhere yerufu kana ruzha rwevana vanenge vachimhanyisana, aizopururudza ndiani? Ko, aipururudzireiko chakanga chanyanyofadza? Mhururu idzi dzaiva dzamadzimai akamhanyidzana kunogashira vana vavo zvavakaona vosvika negurususu rezvipfuyo. Vanhu vose vemusha vakakoromoka, kumhanyidzana vamwe vakabatira vana panhivi, nokuti kwakanga kwaitika chishamiso chaicho. Chiganga akasvikopira nyaya yose yamafambiro avakanga vaita kune mukuru wavo Revai, uyo akanga asisagone nekunyemwerera. Mufaro wakapinda mupfungwa dzake, akashiya kuti ozvibata sei. Wanei ongombundirana navarwi vake vachikwazisana nomufaro. Ishe vakazopirwawo nemuzukuru wavo, vakatenda mauto aya,
neumbirimi hwavakanga varatidza. Chakanyanyofarirwa naShe ndechekuti Chiganga akanga akati akasiya asina kuparadza musha wose waShe chokupamba. Mauto aya achagara pasi kudaro Ishe vakatsigira matendo avo vachitaura vari mberi kwavo. Ndinotenda neushingi hwenyu mose muri magamba emusha uno. Namangwana zvirambe zvakadaro. Murwi anoziva kurwa, anotaka kunda muvengi, azoparadza zvose. Asi kuti anosiya vose vanenge vabatwa vari vapenyu kuti vagotongawo hwavo upenyu. Zviya zvekuita munhu muranda chitadzo chakaipa kwazvo. Ndokusaka muchiona ini pano ndisina varanda. Munhu ngaaremekedzwe sezvaari izvozvo. Kodzero yevanhu inokosha zvikuru, nekuti dai wanga uri iwe waitwa musungwa, woitwa nhapwa, wainzwa sei? Chipfuyo chete ndicho chaungadzipe pawafungira, nekuti chipfuyo chako. Naiwayo mashoko ndinoti chipararirai mose munozorora. Ndichakushevedzai kumabiko angu ndichiri mupenyu vanangu. Uye muchibva pano revai mukuru wenyu achakugoverai mumwe nemumwe mhou kana tsiru rekuti munozvichengeterawo. Makomborero evari pasi ndinokupai kuti modzi idzodzi dzitambarare dziwande. Ndiwo maruva enhaka yamakatamburira kufamba kwamakaita. Ishe vachingopedza kutaura mauto akashevedzera kuti mukuru wavo Revai ave nerugare nekusingapere. Vakapembera vachimba rwiyo rwavo rwehondo nomufaro. Izvi zvakafadza Ishe machinga utana Revai zvekuti vakangoti je ndiye nyemwerere vakayeva mauto avo. Ndatenda